muri Zimbabwe pane nhau dzafamba dzichenda dziti aiwa idi mnangagwa akuda kureplacewa naChiwenga aiwa pa3rd term apo asina kuti biographer waED anouya panapa interview achitaura achiti aiwa Chiwenga haasi kuzombopinda mu3rd term akasiyana nayo nyaya iyoyo kudhara. Muri Zimbabwe sadabina mashoko avataura anokurudzira kuti vosubscribe volike utina on the bell icon tombochera maupdates anokupa pano paZim News Live noti muNewsday munobuda muchinzi Chiwenga won't be president. Vachiendera mberi vanoti President Emmerson Mnangagwa's biographer Eddie Cross yet ruled out Vice President Constantino Chiwenga succeeding President Emmerson Mnangagwa in the event that incumbent steps down and does not push for a 3rd term. Cross, speaking during a free talk on HSTV interview which will be aired today, said he believed Chiwenga knew that he was never going to be president and had already resigned to that fate. Chiwenga will not take over from Emmerson Mnangagwa, not even for 5 minutes, said Cross. Ndo mashoko anaitwa pana biographer wa ED achataura chiti aiwa Chiwenga akatosiyana nayo nyaya yacho kudhara haamboyi kuzomboteka over from ED pa 3rd term. Muri Zimbabwe ndo nhau dzinobuda dzichitaurwa panapa na biographer. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa pinai mucomment section medu musangana no subscribe kulike notina on the bell icon. Tambochera maupdates anokupa pano paZim News Live.